Pane zvatiri kunzwa zviri kutaurwa naMutsvangwa. MuZanu PF, Zanu PF is an evil party. Zanu, iye Mutsvangwa iyeyo ari kuda kuti Chiwenga ari kurambidza mukadzi wake kuti asaone vana. Iyeyu Mutsvangwa uyu akaita mukadzi wokuburukigwa, mukadzi waanaye Monica uyu akaita mukadzi wokutopiwa nenhumbu zvese. Mutsvangwa uyu akaitwa akabhadhagwa nekuitwa ambassador. Mutsvangwa has never fought any war. Kana muchiti inhema, mupei Mutsvanga any type of a gun aiasembule. Mutsvangwa has never fought any war. Akangoburukirigwa mukadzi chete akaitwa ambassador. So he was being moved from one country to another as an ambassador. Iri payment yekuti he should not be staying around pamwe chete naMnangagwa. Mukadzi waMutsvangwa Monica uyo aine mwana naMnangagwa. Saka Mutsvangwa munhu akatodyiswa akatodyiswa matusi chaiyo kuti pfungwa dzake dzisashanda. Mutsvangwa uyo, because zvizhinji basa kutoti Mutsvangwa apinzwe mukabhineti chaimo muya, Monica anenge atoshandisa chiuno. Havana kuregana. Saka chiMutsvangwa haana chaanogona kuti zviita iye ari nani. Dambudziko rakaita vana Mutsvangwa madata windi vese vakapromiswa kunzi aiwa, ndichasiyira iwewe, ndichasiyira iwewe. So they are pushing each other out of the circles. Mutsvangwa iye ane mwana wake mbavha yaiita basa rekuchinja goridhe. Mutsvangwa, mwana waMutsvangwa ndii ndiakanga akasungwa nekuchinja goridhe. Nyaya yacho yakanopedzerwa mubedroom nekuti mwana waMutsvangwa asunungugo anga akasungwa. Ndo chigananda futi chimwe. Vana vaMutsvangwa zvigananda, ndo vanotora mari paReserve Bank vachichinja mari. So he is equal more evil again, same as Chiwenga wacho. Ah, ungataura zvevakadzi vanhu zviri kutaura iwe wakahurigwa wane mukadzi, ukapiwa mukadzi ako wokuburukirwa kunge bhasikoro. Iyewe Mutsvangwa, iwe Mutsvangwa anoda kuzviita kunge munhu arisi akadzidza stereke. Hapana chakadzidzwa naMutsvangwa pa marelationship avanawo ese nenyika dzemuSADC dzese ndecruelity, macruels. Mutsvangwa inotori mbavha kana kutoti horo. Mutsvangwa itori horo, akaite horo horo Mutsvangwa uya. Vamwe varume vakatoona SMS mufoni yemukadzi anotogumbuka chaizvo, kuita jealous. Asi iye Mutsvangwa anongoti kurundundu kurundu, mukadzi wakachichinjwa maposition, achishandugwa somuriwo. Hapana baba pa Mutsvangwa haana kana hondo yakagwa. Ngaatiudze kwaakagwira hondo, which battlefield yanga ari kupi, akagwa hondo naani? Mutsvangwa is just a clown rakapiwa mukadzi akaitwa ambassador naMugabe during those years. So he got some oil advantages of meeting people, but hapana chaanosolva Mutsvangwa uya, hapana kana chimwe chete. Having people like Mutsvangwa in a government, it's a mess, it's a mess. These are the very stupid people vanenge vachingokundaidzwa kundaidzwa, achitaura zvinhu zvokuti anoti akamwa doro aita akamwa matusi. Kupi yakatoitwa nana Chiwenga, Mutsvangwa anga ari kupi? Anga ari kupi?